Saka riri kunaka ere sadza naisa musha nhasi? Haya. Nhasi kunoona unaya. Denga unaona je nhasi. Vanaka ere ndaichera taona tinge tadzoka kumiti system kunyama inga tanza atidyo. Toona kama ane nyama system plate tadzoka futi. Mboti tsanangura kuti zvikufamba sei. Takudzosa hedu kunyama. But kudzosa kunyama uko ndaita azve kuti hapana umwe mutemo uripo. Patori ne replacement yenyu yemutemo wekuti mimi mudye nyama. Ndakavazoudzwa natete kuti zvandinokuita azvide. Anomaona. Saka ini ndakabva ndati aiwa tesa replacement yemutemo wekuti henyu mimi muchidya nyama. So mazuva ese aya maisadya nyama imimi. Munoudza kuti mamuchibikirwa kupi kuma girlfriends yenyu because kamuitiro kamamuchidya panapa mamusingadyi zvinondifadza. Chero chikafu mamusingapedze muplate. Saka inini ndakazoona kuti tifongoisa mumwe mutemo unoreplace uyu. Saka ini mutemo wandaya nawo right ndokuti inini nemi patosangana toshandisa hedu protection because munondikuwadza. Iwe mukadzi wandakaroora chaiyo ndokundidariwo. Asi mashure ere nezviratidzo zvauda kuratidza vanhu pamberi. Imi mukadzi wamakaroora kuita sei? Saka inini ndini ndofa nechirwere manje. Ndofa nechirwere cheshura matongo ndakatarisa so. Mukadzi wamakaroora mukadzi wamakaroora chai. Imimi kana muchiwa kuti zvekuita izvi ndiri kutaura mutemo wangu hamudi kuutedzera. Moende kwa doctor after 1 month. Mono test. Totoenda tese in fact. Totoenda tese. Tonoona kuti because imimi makafika ndinyebere moya moti doctor vati hamuna chirwere. Saka totoenda tese. Mono test kwandakatarisa. Toona kuti mimi hamuna pamakakanganisika. Ndokuti mutemo uzobva. Pasina izvozvo mwedzi wese yese yatichararama tikutoshandisa protection. Ukuthi mimi munenge hamuchatonzwisisika handichatombokutrustei. Apedza nemso. Wakutotonga.